Maswera sei mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti I had to make a tough decision. Ndakarara namai vangu, zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondirwadza pose pandinofunga nezvazvo, kana kuri kunzi kana ndiine mukadzi uyo wandinenge ndichifambidzana naye, mukadzi iye kana akandikumbira mari ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadziwa, kunyangwe zvikanzi ndikarara naye kunyangwe ari mukadzi wemunhu, but mwoyo wangu unoramba uchirwadza. Mukadzi iyeye ndinototi ndige ndichitomufambira kutomuendera kun'anga. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuita mazuva ndisina kugeza mushure mekunge ndarara nemukadzi iyeye, nekuti kune dzimwe n'anga idzo dzinoshandisa tsvina iyo inobuda pamunhukadzi panguva iyo yekuti munenge muchisika bonde. Aya awo avanoti mabodily fluids vanoshandisa tsvina yacho iyoyo pakunorapa kwavo kwavanenge vachiita, zvekare nekuwedzera masimba. Ndire imwe n'anga iyo yakazofa zvayo, ndokwandaiwanzokuenda ikoko. Saka gogo ava zvavaiita ndezvekudai, ndaiti kana ndikawana mukadzi uyo wandinenge ndabva mukurara naye, kana kuri kunzi kana ndichida ndikaenda kwavari, vaindiudza kuti mukadzi iyeye ane chipo here, uye zvekare munhu anonamata stereki here, nekuti vaiwanzokuda vaya vakadzi vekuti vanenge vachinyanyisa kunamata. Saka vaida mabodily fluids avo. Ndobva ndachizoenda vobva vachizondigezesa sikarudzi yangu. Vaiti kana vageza sikarudzi yangu vaitora mvura iyoyo vobva vanwa kapu yose yemvura. Vonwa kana vapedza kunwa ndopa vaizogeza zvekare sikarudzi yangu, vobva vachizondipawo imwe mvura kuti ndinge ndichizonwa kuri kundichenesa. Saka ndo zvainge zvichivapa masimba gogo ivavo. Vainge vari munhu aigona mabasa ekuchika zvekare nekurapa zvimwe zvirwere zvepabonde nekusunga varume. Ndokusaka vainge vachishandisa idzodzo tsvina idzo dzavaisuka pasikarudzi yangu, nekuti ndiko kwavainge vakanyanyisa kurerekera. Saka mukadzi kuti ndingomupa mari zvinonditi netsei nekuda kwemhiko idzo dzandakaita dzekubata amai vangu chibharo zuva rakacheka nyika. Kurwadziwa kwavo kwavakaitwa amai ndokuita mari kwandinoita, even though amai vangu vakashayika zvavo, but amai vakashaya kuudza. Ipapo pandakamubata chibharo, ko ndiani angazoudza vanhu kuti ndabatwa chibharo nemwana wangu? Zita rangu muchanditi Tendai, uye zvekare ndine makore 39 years ekuberekwa. Kana mukandiona zuva ranhasi munokwanisa kuti uyu munhu ane mari dzake, he has made it. Of course mari dziripo, but yangu mari ndeye urombwa. Yangu mari haisi mari yandinoshandira ndichiburitsa ziya, asi imari yeropa. Vazhinji vanotoshovera life yandinorarama, vanoti murume uyu anazvo zvose, mabusinesses, dzimba muSouth Africa, motikari dzandinodhiraivha. Kuno kuZimbabwe handina motikari dzakanaka dzandinodhiraivha. Motikari dzangu dzakanaka dziriko kuSouth Africa, nekuti ndiko kune security. Ndine mabusinesses zvekare kuSouth Africa. Mukandiona ndichifamba nemotikari ndiri kuSouth Africa, hakuna kana angambobhilivha kuti ini ndiri muZimbabwean. But nekuda kwema-international contracts avo andiinawo, ndakatanga mabusinesses muSouth Africa for security. Vazhinji havatozvizivi kuti ndakasvika sei apo pandakasvika. Dai kwanga kuri kunzi dai maiziva, kana kuti vamwe vanondiziva personally avo vanoshuvira kuva ini, dai vaiziva vaindisvipira kana mate kumeso. Iwo ndiyo confession yangu. Ndinoziva kuti vazhinji venyu muchatadza kundiregerera, asi ndichangotarisa hangu kumatenga ndichiti kwamuri Mwari, zvimwe kudai ndiko kuchazobva ruponeso rwangu. Kuzonosvika ndichizofa ini hangu ndicharamba ndichingotambudzika, uye zvekare ndine guilty feeling mumwoyo mangu
kuti ndirarame ndiri sober handitokwanisi. Ndichitaura nemi kudai handisi sober, it is just that ndiri munhu wekuti ndinonwa doro each and every day. Kunyangwe ndikanwa mabhodhoro 2 3 ndinoita sekunge ndinenge ndisina kana doro randinenge ndambonwa, asi kana ndiri sober handikwanise kugadzikana nekuda kwekuti ndinoramba ndichingoona mavisions ezvose izvo zvakaitika musi uyo wandakabata amai vangu chibharo. Saka mainge muri mugore ra2013 tainge tisina kana chatainge tiinacho. Baba vangu vainge vachishanda vari garden boy kubva ndichizvarwa, vaishanda muWaterfalls kuzonosvika vachizomiswa basa nekuda kwekuti vainge vakura. Saka ipapo ndo pandakazotanga kugara kuWarren Park ende tainge tava kugara kuGlenora Sea. Amai vangu vainge vava nekamusika kavo. Dzimwe nguva ndaibva kuWarren Park uko kwandainge ndava kugara nabankuru mukoma wababa vangu. Saka vainge vachirwara uye zvekare vainge vakatizwa nemukadzi uyo wavainge vava kugara naye. Saka ndakabva ndanzi ndinge ndichigara navo bankuru, asi dzimwe nguva ndaipota ndichidzokera kumba kuGlenora ndichinobatsira amai vangu pamusika wavo. Amai vainge vachiita zvekutengesa madomasi uye zvekare vaifamba vachitengesa madomasi nemuriwo neonyeni vachipinda mudzimba. Ipapo ndo pandaizosara ndiri pamusika pavo. Saka ndaiwanzo kuzokurukura ndichiita nyaya neumwe mukadzi ainge ari wechikuru. Ipapo painge paine musika wamai vangu, paopposite pacho painge paina vamwe gogo vechikuru avo vainge vaine imba yavo muGlenora imomo. Saka gogo ava vakangotanga kungoita very close neni, vakazotanga kungondiudza zvimwe zvakaitika muupenyu hwavo, zvimwe zvainge zvichitondityisa, zvinotyisa izvo zvavaiti vakasangana nazvo mukukura kwavo. Saka gogo avo vainge vakafirwa nevana vavo ende vakandiudza mukoma kuti vakadya murume wavo. Gogo ava vakandiudza kuti vainge vaine nyora dzainge dzichikwana idzo kuita 8 hanzi kumusana kwavo. Saka vainge vaine simba. Vanoti ivo hanzi vakatanga kutemererwa nyora idzi kubva vachiri mwana mudiki nagogo vavo, mushure mekunge vaudza gogo vavo kuti vainge vakasangana nemudzimu wasekuru wavo, baba nyakubereka baba vavo. Saka hanzi vakasangana nawo mudzimu uyu nerimwe zuva mushure mekunge vatumwa nagogo vavo. Saka hanzi vakasangana nawo vakaudzwa kuti mudzimu uyu wainge wadzoka mumusha kuti unge uchizochenura dzinza, nekuti gogo vavo ivo semuroora vainge vakauya vakabva vachizosvibisa musha nekuda kweuroyi hwavo. So ndipo apo pavakabva vachizotanga kutemererwa nyora idzodzo dzeuroyi, vakatotanga kutoona zvikwambo izvo zvainge zviri zvikwambo zvagogo vavo. Saka zvose izvi zvakaitika apo pavainge vachiri mwana mudiki kuzonosvika vachizonoroorwa. Ivo vanoti vainge vatova muroyi mukuru ainge achitozivikanwa dunhu rose ikoko kwavainge vachigara kuzonosvika vachizouya muHarare vakazotanga kugara muGlenora. Vanoti ivo vakatouraya mukadzi wemurume iyeye, zvekare vachizonouraya murume wacho nekuda kwekuti hama dzemurume hanzi dzainge dzava kuda kutengesa imba. Apo paakatanga kurwara vakamuroya vakamuuraya, vakabva vachizopengesa dzimwe hama dzemurume idzo dzainge dzichipota dzichinetsana navo. Saka vachindiudza zvose izvi vakandiudza kuti pane zvavainge vakaona mandiri, vakandipa mushonga, vakanditi mushonga uyu ini handikwanise kuti ndige ndichikupa mushonga wemari kana kuti mushonga wekuti unge uchizoita mari, asi zvandichaita ndezvekuti ndichakupa mushonga uyo waunopota uchizora pasikarudzi yako. Mushonga uyu uchaita kuti unge uchizosangana nevakadzi vanenge vaine mari dzavo, vamwe vanenge vari married, vanenge vachida kuti vange vachizodanana newe kuitira kuti unge uchizongovafadza vachikupa mari. Saka vakanditemerera nyora zvekuti ndiri munhu anodiwa nevanhukadzi. Nyora idzi dzavakanditemerera dziri kunzvimbo kusingatauriki mukoma, vakatoita zvekutondivhura ari magadziko angu. After vabva mukunditemerera nyora idzodzo,
mukadzi wekutanga wandakatanga kudanana naye ndeumwe mukadzi uyo ainge achigara ku Avondale. Mukadzi uyu akatengesa motikari yake. Mushure mekunge atengesa motikari yake akandipa mari yekuti ndige ndichitanga business, but hazvina kuzobuda zvakanaka sezvo ndainge ndiri munhu aidiwa nevanhukadzi zvekare ndichidawo vanhukadzi. Ndikabva ndachizobroka, ndikabva ndachizoenda kuSouth Africa uko kwandakatanga kuzoshanda. Mazuva acho iwawo ndakambotambudzika, asi mushonga uyo wandainge ndakapiwa nagogo vaya ndakazoona kushanda kwavo zvakangoitika sefani mukwabanashi, because nerimwe zuva ndakati ndichifamba mutauni ndipo apo pandakabva ndachizosangana neumwe muNigerian ainge akatomirawo pamukova weshopu yake aitawo zvekutengesa hembe. Akangondibvunza kuti uri muZimbabwean here? Ndikabva ndati hongu ndiri muZimbabwean. Akandibvunza kuti une mapepa here emuno muSouth Africa kuti ukwanise kushanda muno muSouth Africa? Ndikati kwete, handina, ndakasoaplya asylum but asylum iri raka expire. Akabva anditi uri kuda basa here? Ndikabva ndati hongu basa ndinorida, ndokutotanga kutomushandira muNigerian uyu. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti pandainge ndichidarika nepashopu pake muNigerian uyu mishonga yakabva yachizonoconnecta muspiritual realm, because ndainge ndakapiwa mishonga yekuti ndichazosangana nevanhu avo vanenge vachishandisa mishonga uye zvekare vari ivo vachazoita kuti ndinge ndichizokwanisa kuzopfuma. Saka haana kungotanga nekundibudira pachena, akatanga kundirezva pashoma nepashoma. Iri ndo basa iro randainge ndichiita makore acho iwawo apo pandakazonojoiniswa cult, because ini ndakaita zvekuzonorombeswa zvekare nemaNigerian. Saka urombwa hwangu hwandiinahwo huri very powerful zvekare, ndokusaka ndakazonzi ndinge ndichiita zvekubata amai vangu chiri chibharo. So zvakaitika ipapo mukwabanashi ndezvekudai. Nigerian uyu mukundirezva kwake uko kwaainge achindiita aipota achienda neni kune imwe imba, ainge aine imwe imba iyo yaainge ainayo. Kumba ikoko ndokwa airara nevasikana. Saka vasikana ava aisangana navo mumagrupu, mumabhawa, then aibva achizotora musikana iyeye obva aenda naye kumba ikoko onorara naye. Mumba umu mukoma mainge musina kana furniture, asi aiti kana apedza kurara nemusikana iyeye pane chimwe chikwambo chakaita kunge chiskeleton icho chainyuka chichibva mubasement chobva chachizouya chobva chararawo nemusikana iyeye. Saka ndaizoendako ndichinotsvaira chikwambo ichi. Aipota achichipa huku, dzimwe nguva aikwanisa kuuraya iri mbudzi. Mbudzi iyoyo ainoichekesa mapisi kubuchari obva aenda nayo kumba kwacho ikoko ungonosiya zvose. Saka apo paaenda neni kumba kwake ikoko ainge achida kuti ndinge ndichitsvaira ndichiklina. Saka imba iyi yainge yakakura. Mufunge zvenyu mukoma, waiti uri mumba imomo waitonzwa kuti mune zvinhu zviri kufamba. Dzimwe nguva kana muceiling waitonzwa kuti mune zvinhu zvinenge zvichifamba muceiling. Semubedroom macho ini mainge muchindityisa kuti ndinge ndichizotsvaira. Dzimwe nguva ndaizototi kana asvika paya ava kundibvunza kuti wapedza kutsvaira here? Ndobva ndamuti kwete, ndangosara nekungotsvaira mubedroom chete. Ndobva ndachizoenda ndichinotsvaira, because mubedroom umu mainge muine mubhedha. Mubhedha uyu base rainge riri rered uye zvekare nematress yainge iri yered. Ndopa aizopota achirara nevasikana maSouth African pambedha ipapo apa. Anenge akavaisira madrugs mudoro kuitira kuti vange vachizodhakwa zvekuti vaitadza kuziva kuti varipi. Akandiudza kuti pambedha ipapo ndo pakafira mukadzi wake muSouth African uyo waakachekeresa mushure mekunge vabva mukuchata vose, akabva achizomuchekeresa. Saka akangofirapo pamubhedha ipapo mubedroom imomo. Saka maityisa achizondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kunoona imwe n'anga, but iri yechiNigerian. N'anga iyi yakati yaikwanisa kuti inge ichizondirombesa, kundipa upfumi hwakawanda kwazvo, but ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichirara namai vangu. Pandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichirara namai vangu mukoma, ndakaita wiki rose ndichingofunga nezvazvo
then akanditora akabva achizoenda neni kudealership kuMercedes Benz uko kwaakanonditengera motikari. muNigerian uyu akanditengera Mercedes Benz iyo yandakadhiraivha ndichibva nayo kuSouth Africa. ndo motikari yangu iyoyo yekutanga yandakatengerwa nemuNigerian. akati kana uchida kuona kuti zvinhu izvi zvandiri kuita zvine mari, mira ndikutengere motikari. Takaenda akanotenga motikari yake for cash akandipa. mukomana nashi ndikauya ndichidhiraivha motikari. mukoma vanhu vakashamisika kuti mukomana uyu angoenda kuSouth Africa kwegore atodzoka ava kutodhiraivha Mercedes Benz. motikari iyoyo ndakazoitengeserawo umwe mudhara uyo anogara, ndichangoti anogara zvekare kuWaterfalls mudhara iyeye, but ainge achizivana namudhara wangu mazuva awo, mudhara pavainge vachishanda sagarden boy. saka paakazozviona kuti ndainge ndava nemotikari akanditi ainge achiida motikari iyoyo because ainge agara ari muprocess yekuti ange achienda kuSouth Africa kunotenga motikari. mukomana nachi pandakazodzokera zvekare kuSouth Africa, ipapo ndo pandakaita zvivindi zvekuti iko zvino amai vangu ndava kuchinovabata chibharo. ndakapiwa mushonga zvekare ndikanzi ndapedza kurara naamai ndaifanira kuti ndinge ndichizvicheka sikarudzi yangu nereza kungoti ropa ringe richibuda. mhiko dzose idzi ndakadziita amai vangu vakatarisa vachingochema. saka pandakadzokera kuZimbabwe amai vangu mukoma ndakavadaidza ndikabva ndati ndainge ndichida kuti vange vachiuya kumba kwangu because ipapo ndainge ndava kuloja ndichigara ndiri ndega, zvekare ndainge ndichitogarawo munzvimbo yakanaka. saka amai vakauya nekuti ndainge ndavaudza kuti ndainge ndadzoka ndichibva kuSouth Africa, ndaiva ndiine magroceries. amai vauya mukoma vakatosvika nekutotsvaira mumba. ini ndainge ndakagara zvangu mumotikari. musi iwoyo ndakasvuta mbanje nekuti zvinhu zvandainge ndichida kuita ndakaona kuti ndiri soba ndainge ndisingakwanisi kuzviita. ndakazvidzidzisa kusvuta mbanje ndobva ndachizopinda mumba. amai vangu vakashamisika because ndakatopinda nekutongosvika ndichivabata ndikavatora ndikaenda navo kubedroom ndikavati bvisai hembe dzenyu. vakada kumbonetsana neni. mukomana nachi ndikavatsimbirira ndokubva ndatanga kurara navo. mushure mekunge ndapedza kurara naamai vangu vachichema, ino ndakatora reza ndikazvicheka sikarudzi yangu ndikakwira zvekare pamubhedha. ndakaenda ndikanoisa sikarudzi yangu pakati nechepakati pemazamu avo ndokubva ndatanga kukwizira ropa riya pamazamu avo ndikananzva zvekare nekusikarudzi kwavo ndichizodza ropa ikoko ndikabva ndavadzinga pamba pangu. ndozvandakaita izvozvo mukomana nashi. ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. ndokusaka ndichiti kana ndichidanana nemukadzi wandinenge ndichidanana naye handikwanise kuti ndinge ndichimunzwira tsitsi nekuda kwekuti mhiko idzo dzandakaita dzinotondirwadzawo iniwo pachezvangu. kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. zvakangooma azvo vedu we pakaipa hanzi ndo mhiko dzavo idzo dzavakaita. strange things indeed they do happen in this world. kune vaya avo vanocomplain vachiti mavideos anodya data, there is something that is happening in the background. very soon I'll come back with an update. saka tinenge totongoposta mavideos nemaaudios kuka application ako kandiri kugadzira zvekare mune muchikwanisa kuita zvekuverenga ari maconfessions neavo vanenge vachida kuposta vanenge vachiposta zvekare paapplication ipapo so as to save data. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.